auto tendo pamwe chete nekuti ndawana mukana kuti ndivandike nechamboito iyoyo yacho inonzi congregational abuse ndichingoitawo pamwe chete sekuita kuri kuita vamwe ndichitaura mashoko kukurudzira shoko renyu ndichifara kuti mhemberero dzedu dze $100 $100 dziri kuenderera mberi nokutendawo mwari mese kuti tichishumira kunzwa nziyo dzichitoimbwa panapa kunzwawo danzi pachirwadza o Jehovha patisvika pano o otoona kuti totonzwa simba ramwari richinyatsokuuya panapa kunyanya ukaona ukasvika panzvimbo ino ichikuwa chinoitya unounzwa simba rakuuya richiuya so panapa pane zvinhu zvandiri kunzwa zviri kuya kwandiri ndotenda mwari kuti mweya wamwari uri kuya kwandiri ndototenda kuti pamwe amenezwa kuita kunge dhimoni ndotenda mwari kuti kuhotsira ndanzwa kufara kuti handina kuzoitawo zvokudonha pamberi penyu nedhimoni saa ndonatsonzwa kutofara tichikudza madzibaba edu pamwe chete akaita kuti tiite nziyo idzi dzichiimbwa tichikurudzira ma100 years tichisvika pamwe chete takuridza magitari nezvinorira zvisimbi zvimwe zvangachiridzwa nemapurisa wachifara wachifarira mwari motoziva kuti kareka kwanga kusina izvozvo izvo watotanga wachitoti mwari muri wotoona kuti zvakuboys wokutanga kuombera manje mwari muri woona kuti izvi zviri kuita asi magitari anenge ari nani kwotozosvika chiona izvozvi takutoita magitari chitonakidzwa mweya mwari uchioya otoona kuti kafilosofi kacho wakakatora mubhaibheri chaimo chaimo ukatotarisa kuti sauro aitoridzirwawo zvinorirarira nadhavhid achitotamba steregi mweya yakaipa ichitobuda kubva maari saka unotoona kuti chi vakuru vedu ava vanoziva vavaintrodusa kubva ku100 years kwese kusvika kuizvozvi izvi tichibudira tichiita development so tongozvitenda zvakawanda zviri kuitwa nevakuru vedu vatinotenda kuti 100 years idzodzidzi dziri kunakidza chaizvo unotoona kuti hanzi izvo nyaya dzehistory dzacho idzedzidzi ukanzwawo iye panzi alexandra isa ataurwa uyu kuti aitoita mentor iye john gilake wacho iyo anga ari bamukuru wangu saka manjeka nyaya iri papa manje ndeyekuti iye nawacho john gilake manje wangoti kuma 1617 kwakawanda wachiparidza shoko mweya mutsvene uchifamba wachiita zvinhu kwamereki zvichifamba zvino hanzi waipisa dzimba uchiona dzimba dzichibvira pumwe chete nengirozi then dzimba dzacho dzichiramba kubvira wachiita mapipa aishamisa zvokutoti waitoshauri zviri kumbofamba sei and then vakubva watosimuka anchazivi kuti wakauya nematraini rakaneshi asi wakakrosa wautoona kusouth africa wasvika unoona my good enough wautovati imba iyo ha wautoona nodzinzwisisa history dzacho ndadzinzwisa rega ndichiganhura ndisanisazodzingwe saka autoona kuti chi my good enough hatina kuzombonzwa nezvavo manje papapa asi utoona kuti varungongo wakuzara mumachechi watema wachisara kunze I think ndopakatangira apathed pacho handichazivi asi wakabva variparidza shoko mweya mutsvene uchifamba vakutokudukuka wakusvika muzimbabwe vamwe wakutosvika kugwanda kumasvingo wachifamba wanzi wakuruga wachitaura ndimi nokuti shoko ramwari rinotaura kuti hanzi haritombotauri kuti hanzi wachakiriridza nendimi iro rinototaura kuti wachataura saka waitodzitaura ndimi dzacho wachimutsa wanhu kubva mukumuka wakawanda wakawanda wachitenderera isusu takazotumirwa kunyanga kwatikaterere vatazoenda kulimpopo kwatakazobhabhatizwa and then manje wozoona kuti wakuruka wakangotaura kahwani wakangoti regidza kuita nguruve dzako idzi nemadhadha and then akuita nharo iye vhanzi hoo vavatosiya zvavo okutoona nguruve dziya dzakufuma dzakafa dzese unotoona mwe wakutoti hanzi
Hansi, nyeze nguruwe, zinoda kuti nesei, nekuti kana tsinge dzaitwa maprocess acho, zvine zvinenge zvadeveloper dzakutoita mapolone mapokpai, saka dzinenge dzakuzonetsa nekuti dzoti nakei. Otonota, munhu apa ana mata. Zvinonetsa. Saka ndinodongoti kutendewo kuti AFM yaramba yakabatana nehistory yakasimba kuti dzinde kuita kuti zimai racho ini ndatombofungawo kapfunga kaiuya izvo zvikanga zvitomboya ndichekatiza kuti nditange imwe chechi. Vandatoti aiwa ina handidi kutanga imwe chechi. Ndikada kutotanga imwe chechi ndokwanisa kutozotanga nditori muno macho. Saka totongotendawo nemukana unoyu kuti ndototendawo kuti pamwe ndichatosvikawo pasekendi inonzi Centennial yacho pamwe chete tichitofara tese ndichitotendawo kuti misoro yenyu nhasina kuona kuti gotekwa rakudzwa zvisingashamisi uyezeugo nhasina kumbozivawo kuti mune mazuva ndakudaro zvekuti rana yangu inge ichirwadzwa iyo asi yakuchinyanya manji saka ndongokumbira kuti mungondinamatiro nechemwoyo kuti nditsinzwe kutsika nekuti handiyatsozvigoni.